Now this switch it off because I'm getting YouTube music and no one. I'm not going to get a friend who knows and don't go back to come in. But take a medicine. Nesura letutaura newe nchitokudza kuti uona kwaonesa kamera anochita live letaura newe chimira yapo wewe I didn't experience kubata phone. Yeah. Hi guys, Tatuvepa, and I can see we are almost in Tatanga is live Tatuve 150. Right. I'm visiting 3 families Zanakambo visitira. And itiga 3 Zanakambo visitira guys. So yes, there we are. Munhu akagara paside pangu zvemakamera izvi zvya azvinyatso zvipiwa izvi. So imimi chenyu kudeidza vamwe chete maona tofamba tese. Handei tese. Handei tese. Muri kuvarangarira mai vatakambovhizitira vaya vane vana vavo 4 vaya ndo patiri kutanga kusvikapo ipapo. Vaya vatakatanga kuvhizitira vaya vane vana vavo vaya 4 muchiri kuvaziva ndo patiri kutanga kuenda ipo vapo. Tobva panapa toenda kwakuda. Handiti momboona kuda hatisi kugarisa. Todarika tichienda takadaro. All right. Right. Mapaziva kapa pechimota icha landlord ichi. Ngatifeke mamask. Mapaziva pechimota cha landlord. Bamnini camera. Right, tatanga nemapaziva pechimota cha landlord paya ndipo patatanga nekusvika nhasi. Tiri chose panapa. Yes, my J. Muriseko my J. Aiwa kani. Sati tiri kurangarira nhasi. Aiwa, tarangarira denga. Yo, ngazvinorwadza kani. Tisvike nepano. All right. Yoi. Tokumbura picture bamni. Ndakafika nebhutsi dai moto. Aiwa, tikuboda bhutsi dzenyu. Tatai makadaro, tikuboda bhutsi dzenyu tiri kungoda kungo. Tarika chienda. Ai zvinofadza izvi. Mwari aramba achiwedzera kuti we pakadai so. Handiti. Aiwa, aramba achiwedzera zvidhafu. Aiwa, tinogamuchira. Mufamba nemune trailer next time. Mwori kuti muye netrailer chaiyo mutofamba mune trailer muchiko. Aiwa, trailer tizokwanisa hedu kuti tiite atizokwanisa vatrailer. Saka right, ngatifoere picture. Right. All right. Saka skana, tisi diaries zvakare takushanyirai. Ndauya. Ndapinda. All right. Tine basa. Tosangana kupedza kana mune data. Ya namba dzangu maanadzo. Kana musina data. Munondibata ndokusadzisa kuti muonewo zvatinenge tichiita. Ndichita. Maita basa. Tendai ngavatende vanhu pa kamera. Totenda. Matsandiwa maita basa zvenyu, maita zvenyu. Maita ngokubasira mamuchiwedzerwa. Thank you very much. God bless. Right. Makazobaiwa depo here. Musakanga mukuzonoisa no plant kaskana. Munoisa no plant kana kubaiwa depo. Vakwana 4 vaya. All right. Tikasaudza kavazoiti family planning. Saka toita tichitovaudza kuti family planning inotodiwa. Right. Tukumaya nenguva guys. Hangazofunga kuti tavakangamwa. Jai, ndokumbara mchinjana namba mni.
enda masuri. Guys depo totodiwa guys depo. Tikasavaudza tinowana zvekwane chimwe chimwana next time kana todzoka ngavaite zvemanhingi izvo. Saibande. Makandikoshera mufunge munofamba neni pese pandinofamba makandikoshera mufunge makandikoshera zvisingaitsi munofamba neni. Thank you for your support guys. Thank you. Right, second destination yedu tosvika pakuda tobva pakuda patoti kuya kunohlisa kuya tava nemboma nhasi kada kuti jairira todhura nemboma todhura nemboma kada kuti jairira vaya. Kuseka macomments ndimakubata fondo vanondipedza madhairis angu aine macomments. Okay. Anakona fesi yeyo. Vanondipedza nemacomments madhairis aya. Saka ndikabata fondo ndechibvaruka nokuseka ndoda kunakirwa nokuseka kuti ai vana ava shuwa ndakavawanepiko ya. Aya zvakaoma. Agora você camuca. Ai, conhe bamini, ai, taneta. Antes bamini tu nem picture. Mas tá dizendo fez bamini, tá dizendo fez bamini. Mas tá dizendo fez maone kwa murudiwa pane vasikana. Guys, bamini ava mu diaries bamini ava vanogara muno makati maiguru ndodangu kufamba nemi nchikubatsirai kana muchida. So semunhu wechirume I've got my young brother there at the back. Anditika afarira kezvemakamera anditika and then ndina bamnini ava mudiaries anditika munhu wandakatosangana naye padiaries apa vanondibatsirawo vakangooffer kuti kana I just see zvamunoita kana muchida kubatsirwa mondidana. Saka ndinovadana kana ndichifamba ndofamba navo bamnini vavava andichimaona manta zvokuimba one day chazotiva mboyawo nemusic yavo guys tivasupporte andichimaona vanongondibatsirawo. Saka isaiwo malavhu nevalikes vabamnini guys kana makuzodwa ndichitaura kuti guys ndo bamnini vaya vandaifamba navo tichiita zvenhingirikiri zvekubatsira vaya vedu weye vanenge vachidawo kana support yeduwo kumusic yavo kuna na YouTube kupi ndinenge ndichito ndo that's the list that you can do for him at least kuzongoenda utonodiwo utonolikewo music yavo nokuifollowawo tichazonzwa kuti music yacho yakamira sei kuitira zvekuimba havo asi munhu ane rudo zvisingaiti. Yaha takasangana muno padiaries ipapa vakaonawo kuti aiwa ndiri muRustenburg vakati aiwa ndinogarawo pakati uyai ndikaenda ndikati ndoda kuti tifambe nemi kubva zuro ndichifamba navo kubva nezuro ndaive navo bamnini ava nanhasi zvendinawo nokuti wangu uyu wandinofamba naye mufana wechikomana aiwa zvake anenge achingoda kuningirira. Munovaziva sekuru anditi sekuru munovaziva ka vangu sekuru hanzvadzi yangu vaya haiwawo zvemafoni izvi havanei nazvo izvi havasi munhu ari anoda zvemafoni kana kubata zviri technical izvi azvichiko bamnini masekeiko anziko bamnini mukusika malavhu nemalikes ndenyu malikes haasangu munonditaridzirei ivi ndenyu tichazonyatsa kusapotayo kana makutaura kana music yenyu matipa nditi takuzonyatsonzwa music yenyu kuti yakamira sei. Do that's the least that we can do at least for you ngokuti wotisapotewo music yenyu noti vashoma vane rudo rwakafanana nerwenyu anditika right ila inde kupinda muklinikiri
hospital. Vanhu vanogwara umuviri we. Aiwe. Iwe. Andimaona. Vanhu vanorwara. Zvakoma. Anziridzai song yababa muchifamba katungowaridzira wa. Aiwa kana iri kuYouTube manje inozotiningirira. Aiwa aisati yamanetize. Oh, alright. Kana msati mamanetize isai kuningiridzei. Katungowaridzira wa. Tikuenda kwakuda next stop yedu kwakuda guys at Stuttgart. Yes, right. Okay guys, sezvamunongoziva panapa pa last time ndepa panzi baba kuda antika ndakavavigira chikafu last time paya saka nhasi hatisi kuva pachikafu ndakavavigira last week chikafu. Anyway, gaindiva deni mapictures ipapa panzi gaindiite zvekuvadana nekuti kada kuti pinde tononoka Timba. Yeah. Vapinda. Yeah. Oh. Boom, dara. Kushandira for a better tomorrow. Kwese kwaunoenda ndoita follow. Ndabudisa rikichimboita aitu. Namirira moyo mangu kungetatu. Hausi kuchado pati kunokuva chepa. Runako rwako harukundike kunyepa. Never know pamuduno naisa mvura. Uringirozi kubvira uchikura. Ndiwe wandinofunga parinobuda zuva. Icho chichatiparadzanisa kupinda mguva. Saka baby, ukandisiya ndova. Ndapukama kunge ndiri muchechi nyatsotereresa kunge mwana kukrei
Ubona? Samalo tsameka. Right. Baba kuda. Kuda sakari chando chauya. Anditi gatitorewo picture. Kuda hapo guys hanzi kuda buda. Wow. Kuda wabuda. Mawaziva kama baba kuda. Baba kuda. Baba kuda. Saka tiri kumhanya. Tine zvinhu zvavanhu. Kawana mama enda kuchauna. Handiti chikafu muchida kauya last week muchiri sorted. Muri sorted. Handiti ka chauya zvakare chadzoka. Handiti ka baba kuda. Right. Hanzi chi wakapona kuda. Makunizwa. Hanzi chi? Undati chumuroti kuenda kuikuku. Hanzi chi? Hanzi baba kuda vachinja guys vachinja baba kuda. Ini vachinja. Reka ndipa Alisa hapa nipa chi hanzi pa. Iyo Twende nipa tuko na mkuda ku. Yeah, straight to space. Getting by play Russian music. I think mukatofona. Oye wafoni ndio ine namba hizi ndio ndikushandisa yamuri kushandisa live yedu. Ndipinde. But now isisi manje atifanga kuti chimirire vanhu anoona. Ndo zvakaipa manje isisi tafanga kumirira vanhu here isisi. Qua. Oh, darling.
In mother. Simela. Hello, kicker como creo que guys. And then what else have you said to do it. Send you on. Tanguri tamira prodigal. Atipasa kufona kwa phone ndiri shanda zvezvi. Tapinda muno. Ande. Bulatu. Tirika kuma monya ko guys kuma monya tirika kuma monya ikoko. Gule zasati vamukona muchitamba kachimbovatambire kana. Rimukiri kwa pili kwa. Ari ritene ka. Arigo. Yeah, arigo. Right. Inodarika. Mamuka sei tanguri samira kaisika chakungoti munogara ukoko. Ndogara panapa. Ndato dhuba kwante tindi vauya kudhara panapa. Ayo tambopfura. Saka vauya kudhara nofunga vakutosvika. Ndochoti ngandichibude mumhatso pandanga ndakati ngandigare pasi. Esinana. Kovari kupi? Vakagara. Ngavauye kuno kwako. Hello guys, hello. Tiko kuma manyeko koye pamwe kuno. Yes, madzimai mamuka seiko. Uyai kuno madzimai timutsane nemusa. Tichimutsana. Mamuka here mainana. Tirirai timuri seiko. Zvoite vashoma vamwe vati. No problem. Tinoenda kutora pamwe, it's fine. Ndakaripo bashikawo. Ava ndeyokwedaro. Munotaura here baba. Asi vatukira. Alright. Saka takauya 1-1 katichigamuchira pasika zvedu zvinoita. J. Yeah. Moto wachanorika. Mira imi yakadaro. J.
shoot my picture. Anozongovatora ka 1. 1 I think. Saka nenga asina kuya kwandaruzi. Vatika by corona. No, it's fine. Mau penyo akadi. Zviri kudii? Ndati zviri kudii upenyu? Kungodaro da. Right. Sabi wenyu wanasi muchibika anditika mira pane ngikiri matemba yari Chinyama. Aziti. Nasira jikika mafuta. Nasiri nodyika inoita muchisa kamera nekukuma madzimai anditika Just picture ndambotora wangu revava Mai, kwa mumboto ngavambotorwa. Alright. Watora. Mira pane masisi evana ari papi garazi. Alright, togona semawana pekesera pamwe ari pasi takangokanda pano. Manga maisa supu era. One supu ini ndana kutangana. Napeta basi. Supu yenyu. Salt ndakangana kuti. Zvacho. Takuzama iwa ndiri. Ndakuzama iwa. Anditika. Chi? Dava pasi. Chi bisa ifishe nyuka ngora kanga skanisi. Enda ngoise koko. Right, next. Umwe gachuya. Nana enda uko. Enda uko. Wewe kuna mama yenu. Chichi yenyu nditorewo ndikiri chokuvhara pa kuri kupisa uko. Todzinga ndikungana. Chichi. Yeah. Wapoenda ake unogona kugara. Okay, take us. Please. Vachanogara ndikana mandapo I think mukagara kumvuri mwe nemwe zvinhu zvake uko zviri right kuti atigotongotora picture tese kawana kuna chituru kaumba saka ichituro chenyu mugare apo Matemba. Right. Yay. Okay, sidara. Mapa ufu wawa. Glace, mapa ufu. Oh, ufu.
Iwo tatauri mama kuti mupfuma vene makufara mukaka mavumono zvanei nemakuere nhai mama amutatauri kuti ufu Mapedza musiya apapo ni unga yoganisi kuchaka ari pane zviro zvake muchadotorwa mapita kudai zvivhute Zinoitika supenda kubaya yeah kuna kurukuita takura chinhu imugara pate maybe togona kungotora picture yacho pa1 detsero apa kurorera musikana chituze aiwa hatitengesi hazvazi hatisi kutengesa hanzati chingwa wapo salt mapua ichike yeah wapuwa sukura nayo muri